Mangwanani akanaka muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Zim Facebook Secrets and Confessions. Tatsoka zvekare nemamwe messages kuri seiko sekwamungava muri kuma TV mana enyika. Ndichida kutenda vose avo vano teerera nekuona ma episodes ose awo atinoposta panapa pa channel pedu. You guys, you are the best. Rekedzai tibva tapinda muma messages edu atatsoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai. Hanzi mukoma makadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostera nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndoudza sei madam kuti zvekuti kana taenda kumba, this will be the second time tichiendawo kumba kwevabereki vake. In fact tichienda tose kuZimbabwe na madam takasangana, it was last year. Zvinhu zvikabva zvambooma but zvakazosununguka last year tikakwanisa kuzoendawo kumba pa Xmas. Kana ndiri seni ndainge ndatogara almost 10 years ndisingakwanise kudzokera kumba, but pandakasangana na madam, you won't even believe it, kuti na madam takatongosangana muno muSouth Africa but vakatongouyawo nelaki muupenyu hwangu. But zvakambotanga zvakaoma zvekuti dai vanga vasiri Mwari tingadai takarambana, because ndakazotodzingwa basa ndikatombozvibvunza kuti kasi kuwana kwandaita ndiko kuri kukonzeresa kuti ndinge ndichisangana nemaproblems, but takaramba tiri tose. Then ndokubva ndachizowana basa last year tikakwanisa kuendawo kumba. Vabereki vangu vakafara because vainge vandisuwa makore 10 ainge adarika kubva zvandainge ndakauya muno muJoni ndisingakwanisi kuti ndinge ndichidzokera kumba. Saka takati taenda kumusha takatanga tasvika kwedu. Sezvo ndainge ndakangonobvisa mari yetsvakirai kuno, ndakaona kuti tinge tichingoenda straight kwana madam hazviiti. Ndakaunganidza vashoma vehukama ndokubva tachizotumidzira vanyai vakaenda vakanobvisa something, isuwo tikazotevera tichizopedzisa kamwe kamari kandainge ndinako. After that takazomboshanyira dzimwe hama. Then tisati tadzoka kuno takabva tachizoenda kumusha kwana madam. Tadzokera mukoma pane zvandakaona zvekuti ndanga ndisati ndamboudza kana munhu, but apa tiri kufanira kuti tinge tichienda kumusha na madam. Tanga takaronga kuti tinoenda date handichatauri, maybe munhu anokwanisa kuzongosangana neconfession iyi. Akati sei watanga waudza mukoma nashi, kasi ndiwo mukadzi wako here? Wakadi wakaudza inini first than kutanga wandifumura nekufumura amai vangu public zvakadai. So what happened mukoma, takati tiriko kumusha kwana madam, ndakabuda panze ndainge ndadya chibage chakawandisa chakagochwa, saka mudumbu mangu mainge mava kumonya. Ndokubva ndabuda tainge takagara mukitchen. Akatomboti ndokuperekedzai here? Ndikati kwete kana, ndiri kuda kungofonera umwe bhururu wangu because ndainge ndichinyara kuti vanhu vanozoona kuti ndiri kuda kuenda kunozvibetsera kuchimbuzi. Saka ndakabuda ndichita sekunge pane munhu wandainge ndichida kutaura naye pafoni. Saka ndakazoti ndabuda ndokubva ndachizotanga kufamba ndichienda kutoilet. Ndasvika kutoilet mukoma, pandakanobata door ndakanzwa kuti pane munhu akataura akati mune munhu, asi munhu iyeye kutaura kwaakaita voice racho rainge rakakora, rainge risingaite sevoice remunhu anorarama. Sezvamunoita kana kuri kunzi pane anenge aine confession yake mobva machinja voice rake, ndo zvandakanzwa voice remunhu iyeye ainge ari mutoilet akati mune munhu. Hana yangu yakarova mukoma, ndikatofila kuti there is something that was wrong about zvinhu zvainge zvava kutoitika. Saka ndakabva ndachizotanga kufamba, ndikabva ndachizonopinda mumunda ndava kuzvibatsira. Saka ndakatora kanguva ndirimo mumunda, ndopandakanzwa door rekutoilet richivhurwa. Ndikabva ndachizotarisa
but munhu akabudamo ainge asiri munhu as such, ainge akaita hafu mombe akaita hafu munhu. Zvinova zviri zvinhu zvakandishamisa. Munhu iyeye kana kuti mombe iyoyo yakabva yanyangarika, yakangotarisa tarisa ichita sekunge yainge ichida kuona kuti painge pasina munhu ainge aiona here, ndokubva yatonyangarika mhuka iyoyo. After that mukoma pandakati ndapedza ndava kufamba ndo pandakabva ndachizonzwa kuti mumuti pane rimwe zimuti riripo pamba pana madhamu rakakura mainge muine chinhu chainge chirimo. Ndakafungidzira kuti maybe rainge riri gudo. Kunotarisa zvakanaka ndakabva ndaona kuti vainge vari ambuya vangu. Ndakavaziva nei? Vainge vakamwenera zambia ravo iro ravainge vaswera vakamwenera rainge riri relight blue uye zvekare nekadhuku futi kechipostori kari kelight blue. Ndizvo zvandakakwanisa kuvaziva nazvo kuti ava ndeambuya vangu. Mukoma vakadonha mumuti, but pavakadonha mumuti by the time pavakazonowira pasi vainge vashanduka kuita gudo. Pandakanopinda mukitchen ambuya vangu vakanditarisa like she was very nervous. Handizivi kuti ndingazvirondedzera sei, but it was like she was not comfortable. Ndakati ndichinotarisa kutsoka dzavo ndo pandakaona kuti matenesi avo ainge akazara shena, even nemipimbira yavo yainge yakazara shena. Zvinhu zvakandishamisa izvozvo. Madam handina kuvaudza, handina wandanga ndati ndaudza kunze kwenyu mukoma. Handizivi kuti sei ndauya kwamuri nenyaya yangu. Ndiri kutoda kuti vedare vange vachindibatsira kuti madam ndingavaonesawo sei kuti handidi kuti tinge tichizoenda kumba kwavo nekuda kwezvandakaona zvinondityisa. Apa madam currently she is pregnant. Ndiri kutya kuti ndinokwanisa kuzodyirwa mwana wangu naamai vake. Sorry to say this, but zvandakaona zvinondityisa. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi zvandakaona zvikukutu zvinotyisa. Ambuya vakashanduka kuita gudo mushure mekunge vadonha mumuti. Hanzi panzvimbo pavakadonhera ipapo hanzi ndakatoona pachitosimuka huruva. Pavakazonopinda mukitchen vakaona kuti ambuya vainge vaine kakuvhunduka kavainge vachiita apa. Hanzi vainge vakazara shena, matenesi akazara shena zvekare nemipimbira zvakangooma hazvo vedu we. Ya pakaipa. Ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi ndiri kutya kunodyirwa mwana wangu naambuya. Voita sei? Hanzi mudzimai ndingamuudza sei kuti I'm not comfortable kuti tinge tichienda kumba kwenyu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section mukoma vedu ava. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu? Ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureurura kuti ndakashandirawo musi 10 marituals andakaona achiitwa pamba pake. Haatendedzwi kana kutaurwa nemunhu kana kuudza vanhu. Handina kumbogara ndakafungidzira kuti nerimwe ramazuva ndichanyora nyaya yakadai ndichiudza umwe munhu wandisina ukama naye kana wandisingazivi. But hey, kana mwoyo wava kurema unotosvika pakutozvitaura. My name handichatauri. Handisi kuda kuriska life yangu over my confession, but what I am about to reveal mukoma zvinotyisa. Ndakatanga kushandira murume iyeye when I was still very young. Ndainge ndaona sekunge rainge riri lake, but dzimwe nguva unenge uchifungidzira kuti waropafadzwa naMwari, izvo kwani unenge watokandwa mugango. Ndakakwanisa kuwana basa iri through church, even though ndainge ndiri kumaruzeva, but shoko rakasvikawo
kuchechi kwedu pakaitwa an announcement yekuti painge paina vamwe handichataure hangu kuti vainge vaine chigaro chakaita sei muchechi medu vainge vachitsvaka mufudzi wemombe. Amai vangu mukoma vakatosimuka nekutotanga kutochema, vanhu vakanzwisisa because ndisu tainge titori varombo muchechi imomo uye ndisu tainge tiri varombo muvhileji medu. Saka vakabva vachizonzi vainge vachazopiwa mafoni numbers emukuru avo vainge vari kuHarare vainge vachitsvaka mukomana ainge achazovafudzira mombe. Handina kunge ndakaziva kuti ndainge ndichazoraramiswa upenyu hwekuendeswa kun'anga ndichibatiswa mimwe mishonga zvekare nezvimwe zvinhu zvinotyisa kana kuzviona kana kuzvitarisa. But zvandakaona mukoma, ndoda kuti ndige ndichikuudzai zvose zvimwe kuda zvinokwanisa kuzobatsira vamwe vanhu, especially kana uri mushandi. Kana uchishandira munhu hazvireve kuti pane zvose zvinenge zvichiitwa pamusha ipapo iwe unenge uchifanira kuti unge uchizviita, nekuti unogumisidzira warasirirwa mweya yezvikwambo nemweya yevanhu vanenge vakapondewa mudzinza imomo. The first time apo pandakasvika muHarare for the first time in my life, ndakabva ndachizotorwa kumbari umwe driver wavo ndokubva achizondiendesa ndichati kuMount Pleasant, ndiko kwainge kuine imba yavo. Pamba apa painge paine gazebo yainge iripo, yaitova iri room yakatonaka. Vakabva vanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizovamirira boss ikoko kukagazebo apa vainge vari vamandizvidza avo vainge vari driver wemurungu uyo wandainge ndava kuda kutanga kushandira. Saka ndakati ndirimo mukarumu imomo mainge muchitoita sekunge mumba munoitirwa matare echivanhu, mainge muine mishonga yakasiyana-siyana, matehwe uye zvekare mainge muine hari dzakawanda. Mukoma ndakaona imwe hari yainge yakavhurika zvishoma, ndakaona kuti mainge mutori neropa iro rainge ririmo. Vakazouya ndokubva vachizondidaidza vakati Shadrack, ndikabuda mumba muya ndikabva ndachizoenda kwavari. Vakandiudza kuti basa ndainge ndariwana, asi zvezuva iroro ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizorara pamba pavo. Vakanditi mangwana tichamuka toenda kuPrazi uko kwandichanokusiya, asi hwakazoti hwava usiku. I'm not sure kuti dzainge dzavanguvai because kana wachi ndainge ndisina. Ndakazonzwa knock padoo ndokubva vachizopindamo mumba mandainge ndakarara. Vakabva vachizotora hari pahari dzimwe idzo dzainge dzirimo mumba imomo. Vakati vatora hari ndokubva vachizobuda nayo, but pavakapinda murumu imomo vainge vakangomonera mucheka weblack uya unonzi unoshandiswa nevanhu vanenge vaine midzimu. Ndokubva vabuda ndakavanzwa vachiita sekunge vainge vachideketerera vari panze padhuze nepachigazebo ichocho, because the way that it was designed painge paine kabrai area uye zvekare then neroom umo muroom mandainge ndanzi ndimo mandainge ndichifanira kuti ndinge ndichirara. Vakazoti vadzosa hari iyoyo mukoma, ndakabva ndachizopepuka ndiri kuhope. Ndakamuka ndikaona kuti ndainge ndava mune imwe nzvimbo, but ndainge ndine murungu wangu avo vandichati mhofu. Ndainge ndavaperekedza taenda kune imwe n'anga. Takati tichinopinda muimba yematare, ivo vainge vakatungamirira vari kumberi. Vakabva vanzi nen'anga, mhofu mauya naye here? Ndikabva ndati naye ani? Ivo vakangonditarisa vakati shut up, hautauri Shadrack kana usina kutaurwa newe. Ipapo ndakanzwa ndichibatwa nedzikirira.
vakatanga kutaura nen'anga yavo iyo yakabva yaburitsa mapfupa evanhu, even though zvainge zvichiitika kuhope, but ndaiona sekunge zvainge zvichitoitika in real life. N'anga yakabva yachizoti Mofu wainge uchiti uri kudaka bvupa remunhu rekuzoshandisa, handina kukwanisa kunzwa kuti n'anga yacho yakazoti kudii, because takabva taita sekunge tainge tava pasi pemvura, but ivo vari vaviri vainge vachitotaura, asi vachitaura kudaro vari vaviri vainge vachitonzwanana kuti umwe ari kuti kudii. Ndo zvakaitika ipapo tiri pasi pemvura. Takazobuda pasi pemvura ndikabva ndachizopepuka. Pandakamuka chakandishamisa mukoma ndechekuti dhoo randainge ndakiya rainge rakavhurika, uye zvekare hari dzimwe idzo dzainge dzakakwidibirwa, hari idzodzo mukoma dzainge dzavhurwa, zvivharo zvakaiswa pasi, uye zvekare matehwe awo ainge akapetwa akaiswa mukona ainge akawaridzwa nechepakati perumu. Ndakamuka ndichida kutiza, asi mukoma ndakashaya simba. Dhoo rakazvivhara rega. Pakaita sekunge painge paine munhu ainge akamira panze akabva achizovhara dhoo. Ipapo mukoma ndakabva ndachizovaona vaMofu vakaita sekunge vakandidongorera, ndokubva ndatobatwa nehope. Mangwana acho makuseni takabva tachizomuka, ndokubva vachizoti ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichigeza motikari dzavo mbiri, ndokubva ndapedza mukoma. Mushure mekunge ndadya, ndokubva vachizoti chirongedza tava kubuda. Vakandiudza maturusi mamwe awo avainge vachida kuti ndinge ndichizoisa motikari nezvimwe izvo zvavainge vachiti vainge vachida kuti zvinge zvichizoendeswa kuPrazi. Then ndokubva tachizoenda kwaMutoko. Ndichati Prazi iri rainge riri kwaMutoko. Ndakashanda kuda about 1.5 year pasina kana zvainge zvichiitika kuPrazi ikoko. One day vakazouya mukoma. Pavakauya vakati ivo vainge vachida kuti ndinge ndichizodhiga gomba. Vakati ndainge ndisingafaniri kuti ndinge ndichizoudza kana anyone about izvo zvavainge vachida kuti ndinge ndichizoita, uye zvekare ndaifanira kuti ndinge ndichizodhiga gomba iroro usiku chete, vamwe vakarara. Sezvo ndainge ndiine rumu yangu, because ndini ndainge ndichifarirwa kudarika vamwe vose avo vandainge ndichishanda navo. Ndainge ndichigara mumain house, mumba mavo imomo mavainge vachigara. Vaiti dzimwe nguva vaipota vachiuya nevana vavo pamaholidays kuPrazi ikoko, saka vaitogara mumain house, and ndainge nditori nespare bedroom yangu yandainge ndakapiwa. But kubva pavakazonditanga kundicheretsa gomba mukoma, ndainge ndava kupota ndichiona vanhu mumba zvekuti ndainge ndava kutotya kutogaramo mumain house. But vakandiudza kuti chandinenge ndaona handina munhu wandinenge ndichifanira kuti ndinge ndichizoudza. Vakange vandiudza kuti pose pandinenge ndichichera gomba ndinofanira kuti ndinge ndichizorichera gomba iroro ndakasungirira mucheka mutsvuku muchiuno mangu. Ndaimuka dzimwe nguva kuma8 ndobva ndabuda panze ndotanga kufamba ndichienda kumunda. Vainge vakandiratidza pavainge vakati ndaifanira kuti ndinge ndichizochera gomba mainge muri musango noti mumunda. Ndobva ndatanga kuchera gomba rangu. Ndichichera ndakaita mazuva anokwana iwo kuita 4 ndichichera gomba, sezvo vainge vakati gomba iroro rinofanira kuti ringe richizodzika zve2 meters. Mushure mekunge ndachera gomba ndakabva ndachizovafonera ari masikati. It was somewhere kuma12 pandakavafonera. Vakabva vanditi wagona Shadrack, ndava kutopinda murodhi ndiri kuuya. Vakandiudza kuti vainge vaina bhururu wavo uyo kwavainge vachazouya naye zvekare nevamwe sekuru. Havana kunge vakandiudza kuti in'anga. Vakabva vati Shadrack, haufaniri kuti unge uchizongobatikira mumba sezvaunoita zviya. Unofanira kuti unge uchitsvaka chimwe chibasa chaunoita uri kumunda, asi unofanira kuti unge uchizoshanda uri wega, just in case kana ndikazokuda kuti unge uchizondibatsira something kana ndasvika ikoko. Saka vakazoti vasvika
mukoma ndo pavakabva vachizoenda kwainge kuine gomba vakatanga kuita zvavainge vachiita, but vainge vachinzi sekuru ndakatoona kutoti vainge vasiri sekuru asi yainge itori n'anga. Ipapo ndainge nditori muyadhi ndainge ndichitocheka lawn, then vakazondidaidza because vakaita nguva yakareba vachiratidza kuti vainge vaine chinhu icho chavainge vachida kuburitsa mubhuti remotikari chainge chichirema. Sezvo vainge vanditi vainge vasingadi kuti ndige ndichibatikira padhuze navo, ndainge nditori busy nebasa rangu. Ivo vainge vachitatarika vari vatatu kudaro nen'anga yavo vachida kuburitsa icho chainge chiri mubhuti remotikari, but vainge vasingakwanisi kuchiburitsa. Ndakangoti zvinoreva kuti simbi iyoyo iri kurema, asi chakandinetsa mukoma ndechekuti motikari yainge isina kudzikira kumashure sezvo zvinoita motikari kana yakatakura zvinorema. Vakatatarika kwenguva yakareba kuda about 30 minutes ndipo pavakabva vachizondidaidza boss vakanditi Shadrack uya kunoku. Murume wavainge vainaye ainge apinda mumba panguva iyoyo, ndokubva vachizonditi vainge vachida kuti ndige ndichisimudza. Mukoma pandakanodongorera ndakabva ndaona kuti ko ingawani zvaainge ari munhu iyeye mukoma ainge akaiswa mune rimwe ziplastic bag, but ndakatoona kutoti uyu mutumbi wemunhu ainge arimo mubhuti. Vakanditi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichimuburitsa munhu ainge ari mubhuti. Havana kundiudza kuti ainge ari ani, handina kukwanisa kubvunza because ndainge ndichitya kuti zvimwe kuda ndinokwanisa kuzorohwa kana kutourawa. Saka ndakati ndichingonobata mutumbi wemukadzi iyeye. Later on I found out kuti wainge uri mutumbi wemunhukadzi. Ndakanzwa ndichiwana rimwe simba rakanyanyisa, ndikatarisa n'anga ndikaona kuti n'anga yavainge vainayo yainge yava kugutsurira musoro kwayo. Yakabva yachizondibvunza kuti ndainge ndichimunzwa sei mutumbi wemunhu wandainge ndichida kusimudza. Ndikati haasi kurema kuita kunge bepa chairo. Vakabva vanditi kana ndainge ndichinzwa kuti ndine simba ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichiusimudza mutumbi iwoyo. Ndakausimudza mukoma ndiri ndega. Vakabva vati wagona Shadrack. Vakanditi ndaifanira kuti ndige ndichiugadzika pasi. Ndikaita saizvozvo. N'anga yakabva yachizotora chimwe chibhegi chainge chiine makona ayo. Ndikabva ndanzi ndinge ndichikurura zvipfeko zvangu zvose kunze kwechipfeko chemukati. Ndikaita saizvozvo. Yakabva yachizomixa bute nemimwe mishonga yakasiyana siyana. Panguva iyoyo pazvainge zvichiitika, boss vainge vaenda kumunda. Vainge vachida kuti vamwe vatainge tichishanda navo vange vachiita mamwe mabasa so that vasazoona izvo zvainge zvichiitika kumba, zvekare nekuzouya kushedhi vachizotora mamwe maturusi ebasa. Saka pavakazodzoka n'anga yainge yatopedza kutondishanda nechekare. Mukoma ndakabva ndachizopiwa rimwe jira iro rainge richishandiswa nen'anga iyoyo, but rainge riri jira riya reretso. Ndokubva anditi ndinge ndichiri monera. Ndikabva ndachizonzi ndige ndichizosimudza mutumbi iwoyo. Ndainge ndakatopfeka zvekare nengundu iyo yainge iri yen'anga. Akatoikurura akandipfekedza akati pari zvino tava kutoti ndimi mhondoro yedu pano. Ndakabva ndachizonzi nemurungu wangu Shadrack Chande kwawakachera gomba. Ndokubva ndachizosimudza mutumbi wemukadzi iyeye. Mukoma ainge asingaremi, aita sekunge kabepa, kuita sekunge ndainge ndakabata hangu kapepa. Ndokubva tatanga kufamba takanyenyeredza tisingadi kuti tinge tichizoenda nekwainge kuine vamwe avo vandainge ndichishanda navo. Takazoti tava musango, ndipo pavakabva vanditi ndaifanira kuti ndinge ndichiita wekukandiramo mugomba iro randainge ndakachera. Ndikaita saizvozvo. Vakabva vachizondikurura zvandainge ndapfekedzwa nen'anga. Mukoma pakaitika magic. Gomba rakazvifushira
roga ndakatarisa gomba randainge ndachera kwemazuva akawanda within 1 minute rainge razvifushira rega, rakaita sekunge rakangowondomoka ivhu rikabva ratongovhara gomba. Panzvimbo patainge takamira pakabva paomarara, ndikatoona patova neruware. Ndakakwiza maziso angu ndichiti zvimwe kuda ndainge ndichiona zvinhu zvainge zvisiririzvo, but vakanditi zvose zvainge zvichiitika zvainge zvichitoitika in reality. Mushure mekunge zvinhu izvi zvaitika, mukomanashi vakabva vandipa mari yekunditenda yainge iri $200 iyo yandakabva ndachizovati vange vachizonoitumidzira kuna amai vangu mushure mekunge vadzokera kuHarare. Zvose izvi zvaitika mukoma. Handina kukwanisa kurara for the next 5 days because ndainge ndava kuona zvimwe zvainge zvichityisa. Ndaiona face yemukadzi uyo ainge akakandwamo mugomba aiuya kwandiri achiita kunge ari kuchema, uye zvekare ndainge ndava kurara ndichingorota ndichiona ndichichera makomba. Ndaiti kana ndazomuka the following day ndaimuka ndakaneta zvisingaite. I could not sleep for 5 days. Ndainge ndava kungoshandiswa nemurungu wangu. Dzimwe nguva mukoma ndaitofudziswa makudo. Zvandaiita ndaiti kana vava kuda kuendesa mombe dzavo kuauction vainditi enda musango, vaindifonera ivo vari kuHarare vabva vanditi Shadi, ndoda kuti unge uchienda musango unotsvaka makudo. Saka ndaibva ndachizotanga kufamba. Vaindiudza kuti ndinge ndichitora tsvimbo. Ndainge ndiine tsvimbo 3 idzo dzandainge ndakapiwa navo vachiti itsvimbo dzavo idzo dzevadzimu vavo dzandaifanira kuti ndinge ndichizoshandisa. Imwe tsvimbo ndiyo iyo yandaishandisa kana huri usiku. Zvandaiita ndaibuda panze, then ndobva ndachizofamba. Kana ndasvika pagedhi ndaizoiradzika pagedhi. Imwe yacho ndiyo yandaishandisa apo pandinenge ndanzi ndinofanira kuti ndinge ndichienda kunotsvaka makudo, then imwe yacho ndiyo yandaipota ndichiturika pamusoro pemba. After each and every 2 weeks ndaiiturika pamusoro pemba, yorara iripo pamusoro pemba, ndozoiturunura mangwana acho makuseni zuva risati ranyanya kupisa. Ndo zvandainge ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichiita izvozvo nemurungu wangu. Saka iyo yemakudo yavaiti tsvimbo yegudo yainge itori nedesign yemusoro wegudo. Ndainzi ndaifanira kuti ndinge ndichiishandisa pandinenge ndichinotsvaka makudo musango. Ndichiita zvose izvi vamwe vandainge ndichishanda navo ndainge ndisingambovaudzi kuti ndo zvimwe izvo zvandinopota ndichiita zvandinenge ndanzi nemurungu ndinge ndichiita. Saka vaindifonera apo kana kuri kunzi ndinenge ndichifanira kuti ndinge ndichienda kunotsvaka makudo before vasati vaendesa mombe dzavo kuauction, because vainge vava nemombe dzakawandisa, but secret yavo ndini ndega ndainge ndichiiziva. Handizivi kuti nevamwe vangani zvekare vainge vachiiziva, but pavashandi vavo ndini ndainge ndichiiziva secret yavo kuti sei vainge vaine mombe dzakawanda kudaro, uye zvekare dzavaigara vachingoendesa kuauction. Saka ndaiti kana ndikapinda musango ndobva ndatanga kutsvaka makudo. Ndaiti kana ndaona panenge paine makudo ndaitsvaka pekugara ndakahwanda zvangu ndichimatarisa. Aiti kana akandiona ndainge ndisingafanire kuti ndinge ndichimanongedzera netsvimbo, ndaifanira kumira kuzosvika paya paanenge avarayirwa ava kusaita noise, ndopandaizotanga kumanongedzera 1 by 1. Vainge vakandiudza kuti kunyangwe ukaita muswere wese wezuva uchimafudza makudo iwawo, unofanira kuti unge uchiita muswere wese wezuva uchimafudza. Eni kana kuri kunzi anenge anyarara paya ava kusaita noise, ndipo pandainge ndichifanira kuti ndinge ndichizotanga kumanongedzera 1 by 1. Saka vaiwanzo kunditi Shadi, ndoda kuendesa mombe 10
kuauction. Saka unofanira kuti unge uchinongedzera makudo 10 kana kuti 12. Vaiti kana vandipa instruction yakadaro ndaizoita sezvavanenge vandiudza kuti ndinge ndichiita, ndobva ndanongedzera makudo 10 kana kuti 12 kana kuti 15 depending nekuti vanenge vachida kuzoendesa mombe ngani kuauction. Ndaiti kana ndamanongedzera kudaro ndaingoti com handei kumba, ndozvavainge vakandiudza kuti ndinotaura. Panguva iyoyo ndinenge ndiine chimwe chuma icho chandinenge ndakabata, asi ndakachibata pandinenge ndapedza kunongedzera makudo iwawo ndinochibata ndakachibatanidza netsvimbo, ndobva ndanongedzera kwaari, ndonongedzera kumba, ndobva ndati com handei kumba. Makudo awo andinenge ndanongedzera anotobuda mune mamwe ototanga kutofamba achinditevera, asi aiti kana abuda mune vamwe kudaro aimboteverwa nemamwe awo andinenge ndisina kunongedzera. Kana zvaitika saizvozvo ndaifanira kubayirira tsvimbo muvhu, then ndobva ndachizoitora zvekare. Mamwe aya avo andinenge ndisina kunongedzera aizosara kumashure, ndoenda kumba nemakudo. Ndaizoti kana ndava kuda kusvika kudhuze nekumba aitanga kushanduka 1 by 1 dzotoita mombe dzakakora, ndobva ndatodzitina ndotodziendesa mudanga. Dzaigaramo mudanga imomo ndichidzipa zvokudya kusvika dzichiuya kuzotorwa dzoendeswa kuauction, but dzinenge dzisiri mombe, anenge ari makudo. Havana havo kuzondiudza kuti chii chaizoitika kune avo vanenge vatenga mombe idzodzo kuauction asi ari makudo. Even though ndainge ndiri mushandi wavo uyo wavainge vachifarira, asi zvakatanga kundikanganisa mukoma. Ndainge ndava kuita sekunge munhu asina kukwana, zvekuti kana wakanditarisa waitoti munhu uyu ane dzakati kwesere, but kuzotanga kutaura neni ndaitaura zvimwe zvinhu zvisinganzwisisiki. Nyaya dzandinenge ndichitaura unenge usingakwanisi kudzibatanidza. Ndainge ndava kutoita sekunge munhu anopenga. Vainge vava kusada kuti ndinge ndichishanyira hama dzangu, nekuti vainge vava kutya kuti vabereki vaizozviona kuti ndava kutorasika njere. Ndainge ndisingachadi kuwirirana nevamwe, ndaingoita zvinhu zvangu ndiri ndega. Ndainge ndiine musikana uyo wandainge ndichidanana naye, akazosvika pakundiramba because aiti akauya kwandiri mukoma ndaingotomuignore kana kutotora bhemba ndototanga kutomumhanyisa ndichiti ibva pano. Ndainge ndava kuda kungogara ndiri ndega nguva dzose, uye zvekare ndainge ndava kutozviona sekunge ndainge ndatova nemukadzi because paiva neumwe mukadzi uyo aiuya usiku chete. Mukadzi iyeye mukoma aingoti kana zuva ravira kwasviba ndipo pandainzwa gedhi richivhurwa. Kana ndikadongorera ndotoona Rachel ainge ava mukadzi wangu, but ainge asiri munhu, chainge chitoriwo chikwambo icho chaitouya chichiita sekunge munhukadzi. Taitogara pasi tototanga kutokurukura tichitotaura nyaya, akatosvika pakutobatira pamuviri, asi ndini ndega ndainge ndichimuona Rachel uyu. Ndaigara ndakazvivharira, uye zvekare vainge vasisina basa nazvo vamhofu kuti either ndashanda here kana kuti handina kushanda. Vaingoti Shadi uri mwana wangu, kunyangwe ukasaenda kubasa hazvina basa. Apa ndainge ndichipiwa mari yakawanda zvisingaiti. Ndakasvika pakuzosiya basa mushure mekunge kumaarea kwatainge tichigara kwazouya vamwe pastor vekune imwe church vakatanga kuparidza, even though handina kunovaona direct, but ndakangovanzwa vachiparidza vari kumashops. Nerimwe zuva ndaenda kumashop. Panguva iyoyo ndainge ndava kutofamba nemotikari imwe yemurungu iyo yaainge akatenga akati imotikari yepaPrazi yainge ichazongoshanda muPrazi chete. Ndaenda kumashops ndakavanzwa vachiparidza, ndakanzwa kusunungurwa. Ndaita sekunge painge paine chinhu chainge chakabata mwoyo wangu. Pandakavanzwa vachiparidza ndakanzwa kusunungurwa. Ndikadzokera motikari, ndikadzokera komba, ndikabva ndachizofonera murungu ndikamuudza kuti amai vangu vainge vasiri kunzwa zvakanaka.
You know what he said? Vakati, Shadrach, usandinyepera, hauchadi basa. Aiwa, hapana chakaipa. Kana wava kusada basa, pinda mbazi, uye kunoku. Asi usatora anything that does not belong to you. Ndakabva ndasiya basa, mukomanashi ndokukwira bhazi kubva kwaMutoko ndikapinda muHarare. Vakandipa mari asi vakabva vachizonokora ivhu, vakangonditi suduruka apa, vakatondiita zverafu. Ndikati kochiko chava kuda kuitika. Vakati vandisundidzira kure kudaro, vakanokora ivhu. Pandainge ndakamira ndokubva vachizotanga kuridya ivhu iroro, vachiritsenga-tsenga mukoma. Havana kurimedza, vakabva vachizosvipira ivhu iroro kumeso kwangu. Ndakazopepuka ndikaona kuti ndainge ndiri kuMbare, apo patainge tichikwirira mabhazi anoenda kumusha. Ndainge nditori nemabhege angu kuti ndakarongedza nguvai handitozivi, but ndo zvakaitika izvozvo mukoma. Ndakazoti ndasvika kumba, pandainge ndichida kuti ndige ndichiudza vabereki, ndakangonzwa voice rakati kwandiri, kana ukataura unofa, vabereki vako vanofa zvekare. Ndikangonyarara. Ndairamba ndichingorota hope idzodzo, kunyange zvinhu izvi zvakaitika kudhara ndikasiya basa, but zviri kuramba zvichingonditeverera. Ndinogara ndichingorota hope dzinotyisa, uye zvekare ndinowanzokunzwa vanhu vachitaura vanenge vari panze. Vanhu ava vanenge vachitaura vari panze ndinowanzokuvanzwa kuma2. Kana ndikamuka ndikatarisa watch, ndinotoona kutoti dzinenge dzatova kuma2 AM apo pandinenge ndichinzwa vanhu vanenge vachitaura vari panze. Dzimwe nguva ndinoita sekunge ndinenge ndichirota, ndinotonzwa kutoti parutivi rwangu panenge paine munhu anenge aripo. I won't be alone. And ndinenge ndichinzwa munhu anenge achifema, but kufema kwaanenge achiita sekunge anenge akadzipwa achifemera pamusoro, but zviri zvekumanikidzira. Zvakamboitika futi nerimwe gore ndichitobva kubasa ndikatokwira imwe motikari yemushikashika. Ndainge ndakagara kumberi. Musi iwoyo we were not even overloaded. Ndainge ndakatogara nditori ndega kumberi, but ndakazongoona pasaidi pangu patogara umwe munhu. Pandakatanga kutaura, vanhu vainge vari mumotikari including the driver akatondibvunza kuti zvese bho here mudhara, because ndainge ndichitaura ndiri ndega. Ndakamuudza kuti painge paine munhu ainge akagara pasaidi neni. Akatovhunduka zvekuti akatombomisa motikari. Ndokuzotanga kudhiraivha akati, mudhara musaita majokisi akadaro, mandivhundutsa. Tarirai muone kuti motikari yanga ichimhanya sei pamandivhundutsa kudaro. Kunamata ndinonamata mukoma, but ndiri kungoramba ndichisangana nemaspiritual encounters. Handiziviwo kuti zvichazoguma nei. Vabereki vangu handina kuvaudza, sezvo ndakanzi navamhofu vandainge ndichishandira, haufanire kuti unge uchizoudza vabereki vako nekuti vanozofa. Ukataura vanofa. Voice randakanzwa richitaura pandakasvika kumusha ndava kuda kuudza vabereki vangu, ndakatonzwa kutoti iri ivoisi ravamhofu avo vari kutaura neni. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Vakanyora zvekare message vakati, pandakazobvapo paprazi ipapo mukomanashi painge pava zvekare nomwe mukomana uyo ainge ava kushandapo paprazi, but ainge akabva kune rimwe prazi ravo. Mukomana iyeye, even though ainge asingagare mumain house seni, but vaimufarira, but ainge akangoitawo seni. Airatidza kuti haana kukwana, aitaura zvinhu zvisinganzwisisiki, ainge asingagoni kupedza kana sentence, ototanga kutoseka. Ndo imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma Shadi, avo vari kuti vakamboshandira umwe murungu wavo uyo ainge ari muC10, hanzi aibata aita zvekupfuwa mombe dzichienda kuauction. Hanzi mombe idzodzo dzaiendeswa kuauction dzainge dzisiri mombe asi ainge ari makudo. Strange things indeed they do.
happen in this world. Ngatizamei kuti tinge tichitaura nezvayo nyaya iyi mucomment section. Kana uine confession yaunenge uinayo, please do not hesitate to come to my inbox and share with us your own side of the story. Zvakangoma azvo veduwe. Ngati sanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Please do not forget to like, to share. Kana karike kutotangawo kutosanganawo neprogram yedu, you can also comment in the comment section.